Vechidiki vanomwe 7 vebato rinopikisa iro rakatoparara nechekare Citizen Coalition for Change CCC vari kutarisirwa kumiswa pamberi pedare nemusi 22 Chivabvu mushure mekurwisa mutevedzeri wameya kweBeit Bridge kansela John Manatsa. Sanapinda mashoko aya zvizere boka payanda kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Satipinda mashoko aya anogwa chinzi chikwata ichi chaipomera kansela Manatsa mhosva yekutsamirana neanozviti ndiye munyori mukuru webato iri Senator Tshabangu. Kurohwa uko kwakaitika musi wa6 kurume apo mutevedzeri wameya pamwe nedzimwe nhengo dzebato vanga vari mumusangano wezvematongerwo enyika waiitirwa pamba uchitungamirirwa nevamwe nevari nhengo yeparamende yeBeit Bridge West vaMorgan Ncube. Musi wemuvhuro mutongi wedare remajistrate muBeit Bridge vatakudzwa kwaZimba vakaendesa chikwata ichi kudare redzimhosva. Mukuonekwa kwavo kekutanga vakanzi vabude muusungwa mekubhadhara 300,000 bond mari yechibatiso. Saka ndochitiko chakaitika kuti aiwa mukomana uyoyo aiwa akaakuzwa achinzi aiwa ari kuzambirana aiwa mutevedzeri wameyanzi ari kuzambirana naSingizo Tshabangu. Mukuzwa Singizo Tshabangu zvaakaita aiwa ndobva akuziwa ndobva arohwa zvikanzi aiwa iwewe uri kuzambirana naSingizo Tshabangu ari kuopoza aiwa mutungamiri webato vaNelson Chamisa vari kuzama kuisa change munyika. Sachimbotidzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pina comment section medu sauna subscribe like turn on the bell icon.